Kwedu no mabuja, tauya kwanyasi. Suwaro chitatu mwedzuno wa Kukadzi. Madoi mbaka amu ya bulika nyasi. Kwaena mnangaru wa Mutsvangwa ndichamudapa kutaite gurukota rinoringana zvuma oveti. Paribechi kupuwa chikonzero kuti kwai chiko chanetsa. Heno tichalinga. Tiripe kupembera ipapa nokutoti wozani wawo akatiratidza pachena kuti wanodzingana pakudari. Peno ane kusvinuka ada kutoisiwa ipapa. Charamba takaringa kwazvinenge zvichienda. Wamunangaro wanyasi waisa pokare watedzero makurukota wairi. Shila chikomo. Aisiwa kuti aite ndiye mutedzeri waFredrick Shawa. Pokare Benjamin Kabikira. Kwai aende kobikira kapoto. Kubazi rinotonga matunhu kuna Jurai moyo uko. Idi kuna nzvanako dzakakora. Pawaimbonyepera kunge wari kuda kuisa makurukota mashoma. Watoramba wachiingidzira. Unobva waita kuzvisaya. Rekai hedu tirambe takaringa tichiona kwainoperera. Nyasi vanhu vashoma-shoma vaenda kovhota pakare munzvimbo. Dzanga dziri kuvhotewa mabaerection. Ipapa. Idi. Ukaona kana iwo zano wakubvuma kuti vanhu vari pekuburika kovhota. Vaziva kuti pakaita kunyangara. Charinga hedu tichiona kuti zvinenge zvipera sei. Tinozondokunyepai kuti mbanani vanenge wanzi vahwinawo. Anga ari mumiriri mudare paramende achimira bato roCCC Alan Rusty Makam ati ndichazvida baini aiwa kwai zvakorekere kana Chamisa zviya ndizvo chaizvo tasiyana nazvo kuno ukaona wakadari waakusiya chipoziwa kuti pakaita kunyangara ndiye ka mumiriri mubodzi akaramba mari panguva yaipuwa vanhu mari kudare paramende akati aiwa bandoida baini. Wanakadzitape wakaita mureketo nokatombokanyai naChamisa paanga abva kuona Jobhozi Karano Zuro wagoburitsa ipapa Chamisa ari kureketa kuti aiwa ini ndinotomirira kuti Yawe vandinyepe kuti chitekaira tsikanopapa tsikanopapa ndinoita bazvo musoro wangu. Ipapa wangu ari kumubvunza kamu wachida kumugwa kuti ari kumboita sei ari kufungei. Akati aiwa mirira henyu nguva yachikarai ndo zvino muchaiona kana yasvikira nguva yacho kuti zvinenge zviri kunakidza nokufadza. Henokuti wainge wachiti Chamisa azotaya Jobhozi Kara wakazviboyepi nozuro wanga watori wese asi ari pekureketa zvokuti chii chawakareketa nozvacho nokudii asi kuziva kwedu anga ari kubvunzana kamuupenyu kusandurana chaiko nomubiya achianga makore ari muchere uye kutongiwa kuti aiwa zvisvino tikai tiringe kuona kuti zvinopera sei dai zvaramba zvakadando. Kwaino ari kuziva zviri kuitika nyasi uno kwanga kuno makurukota matatu ohurumende wamunangarwa kunzvimbo yechironga kuchiredzi wakuda kusimudzira nyaya youhwahwo mwombe huya huri kudiwa nekambani yoDen Dairy. Kwatoenda gurukota rinoringanozvo kurima masuka. Ukaenda futi pokare gurukota rinoringanozvo kuchengetedzwa kwenyika matuke. Ukazoenda pokare negurukota romasvingo chadzamira. Unobva waona kuti paakuda kuvhundutsiwa vanhu paakuda kushishidziwa vanhu ipapo. Rekai tione tikundonamatira kuti zvavari kurongazvo zvitadze kuburika nguva yavo isati yapera. Dai zvikatadza kuburika kuti vanhu vechironga varege kubisiwa nzvimbo dzavagere. Kwai Zimbabwe neBotswana dzichaita musangano wemabhizimusi zuva rochisere mumwedzi uno. Tikuti makorokoto makorokoto. Kwai zvichaitiwa kudunhu rinonzi Maun kuBotswana. Kwai ndo dunhu rinozikana nokushanyiwa nevarendo zvakanyanya. Tikuti makorokoto zvakadando. Kumwe kureketeka kuri kunakidza kambani SMA yagoreketa kuti taada kutoisawo ndege kuHarare ichienda Joburg.
Kwai kutanda zuva rechimakumi mairi norubodzi mumwedzi uno unoteera yu. Ari kuti zvazvisvini izvi ngazvitoende mberi zvakadando makurukoto. Kambani yoinzwo yabenhutsa pokare mutengo wechingwa kubenhuka kuita dhora ribodzi. Vaya anenge atenga marofu gumi zvichienda pamusoro anotengesewa nemasendi makumi mapfumbamwe nonhatu 93 cents pachirungu. Padibe kuzikana kuti sei wadandi kana kuti sei zvadando chedu kundofara kuti chadzikira zvaanani. WoZimbabwe wokiriketi wafana waye wari pasi pemakore gumi nopfumbamwe waaita kubamuhwa noengland. Zvaita kunyadzisa kundoti aiwa ndokufunda kwacho wajiwa nemhanyo inoita zana nemakumi mana nonhanhatu 146 rand pachirungu. Kuti aiwa wafunda takaitiwo nezvamangwana. Ipapa nyasi tikaringa dzirikitika pasi rese aisi yokusouth africa inoringana zvokutekaidzwako sarudzo yagoreketayo kutoti aiwa wari kufara nozviri kuitika vanhu vari kuenda kunyoresa uku mapato ese ese anenge ari munzvimbo dzese mumakona achiita sei kuti vanhu kanyoresei muzotivhotere kanyoresei muzotivhotere tikuti zvisvini izvozvo dai zvaenderera mberi. Nyika yosenegal kwai mutungamiri wekweyo aagoti aiwa sarudzo dzamutungamiri wenyika taakumbodzimisa nokuti wavo mapato anopikisa vari bekufara kutsvomwa kwavo ndo kwaita kuti ati tikaitimbodzimisa ikaitione kuti zvichazodzisiya zvoisiwa pamwedzi upi nokuti ari bekuzvireketa. America yatanda kubhomba kuirani kuiraki nokusiria. Hondo vanoita fani vakomana vanhu vavo unobva waita kuzvisaira mupanda kuti zvinombotekera sei vanombwa sei kana vari bekudeura ropa kamu zvinohwadza izvi. Mari yajiwa noivory coast kujiwa pamutambo wainge ichitamba zvaita kuwahwadza. South Africa noCape Verde ndodzaakutamba kureketa kuno ikaiti kuona kutiwo South Africa vanozvikona chere kuita zvaitiwa noivory coast. Charamba takaringa hedu kuti vanenge vachiipedza sei. Kosondo rino mabuja rikaiditi tiri pamire pano tini wenyu Mhanduwewo nhau.